Chimbonyarara uzi. We. Wane 3 wane hana dzikuita kuti pa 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 pa. Ha? Ha? Kune hama dzenyu dziri panapa. Chirinda Duri wechehama dzenyu. Uri muzukuru ani? Chitono. Chitono. Mai wakati panapa? Wari mai wako? Takura naye apo. Takura muende kuseru. Fambai, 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 fambai. Tatsika o Ambuye munonyatsa kunditarisisa hamugoni kundinzwisisa nokuti ndezva Jesu nokuti zvakagara zvirimo chipo muchembere. Chipo ichi handina kudzidza ndakangopiwa namba ndakangopiwa namba ndakangopiwa namba. Uri kwana mai? Ha? Musuntauridzika mutorera pasi pasi. Ndiri muroora kwaduri. Muroora kwaduri. Murume wenyu ndewe paanonzani? Ha? Roman. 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 Roman numeral Roman numeral Roman 4 verse 1. Murume wenyu akabata engine so. Ah, all right. Ngoma nomi. Aiwa, ah, ndisota manje. Ngoma nomi. All right. Go. Bye bye. Ndakuda kupendera nhau yangu panapa pamusoro iyi. Munhu wese ngaachinyararise ndakupinda panopisa ndizvo ka? Ndizvo here? Awakamira sechigarai pasi. Apa pari hot. Munozotikandira dombo handizozivi kuti rabva nekupi. Wane mwana garai pasi. Ndikadhonza nekutinha zvinenge zviri pamuri makatakura mwana. Munozotondera kuti mamune mwana tumakumbo twasodira nyangu mudenga. Tawirirana. Wari pamiti apo ngatigare pasi. Tane muikara pasi vanhu vakuru. Hazvina basa kuti muri vanhu vakuru pamaheavy gear. Madonhere mukoitaka. Ngovaoneka kuti gigidi gidi gidi. Alright, zvakanaka. Ndinofunga tese tanyarara, handiti ndizvoka? Ndauya ndakuda kupinda zvino izvi. Ndakuda kupinda kuti munhu watine nhau yatakaunganira panapa. Dzinza rekwaDuri. Dzinza rekwaDuri. Ndisati ndapinza mwana wenyu padare ba. Mamuda kumbotaurawo naye pasaidi pichana here? Kana kuti ndakutokandira hangu magiya angu ndiye. Right. Ndatenda. Right. Pamusoro iyi. Panguva yandakupinda zvinezvi. Ndonguva inorwadzisisa zvakanyanya pabasa redu kana kuti pamatare edu. Handii ndizvo ka? Yarwadzisisa zvakanyanya. Inenge yakuda kuti ndinge ndisimudza michini mikuru so ichinge iri baka baka so kuitira kuti zvinge zviri zvinowira zvakanaka. Kana kuti kupisira zvakanaka. Panguva ino iyi mudzimu wasekuru Duri uri kubuda panapa. Ndakukumbira mugiraundi ndikwanise kutaura nawo. Ndodaidzazve munhu wavo wakatanga kubata vachinetsana, waitaurana nenhau dzavo. Tauda kudzipupura vanhu vese varipo, tidzinzwe nekudzionawo nekudzizivawo. Handizvoba? Saka munguva inoyi sekuru Duri ngavauye, sekuru Kupemba ngavauye wakabata, sekuru Duri wacho ngavauye wetse takuvasanganisa mugiraundi. Right. Panguva yandakuenda inoika, kana iwewe ndisina kuti taura nyarara, todzwisana. Pane kuda kuti kunge munoda kundibatsira basa stereki, kunge munogona kubatsira stereki, vharai miromo yenyu, iro ibasa rangu. Handii ndizvoka? Pamwe wandingatoda kutotaura nawo nekuchema nawo imhuri yepanapa maningi. Ndizvoka? Asi kwese ndinenge ndakangovhumbamira kwese nekuti apa ndipo panorema basa irori iri. Tawirirana. Zvakaoma kutaura patatoda kuenda apa. Kwakubira nyanza netsoka. Right? On. Ndamirira imimi makomrades ari mumba. Tiri kuwirirana here apa? Makadini wakuru? Nemakore mangani? Aiwa, 13 years. Alright, it's okay. Mfomani? Grade 7. Handiti mazviona zvinoita mudzimu ka? Mudzimu hautongerwi ba kuti afanike sokisi. Pakachena ndo paunoda. How many years? 13. 13 years. Munoti hanzi aye mukotsanjera. Ndini ndati ubude ipapa. Ndini here? Zvakagara zviriko kurudzi rwedu rwechitema. 13 years. Chimbofunga. Ndisekuru wemusha, sekuru wedzinza retseiri. Akudhuka pamwana mudiki akadai so. Hazviri kuti arorwi ba zveshamwari yangu ingororwayo zvakanaka. Muchazoti zvamurimi muchati ye arorwi. Aiwa zvakanaka, zvakanaka tete, zvakanaka mukauru. Zvinowanikwa, zvinogadzirika, zvinoita zvakanaka. Handizvoba? Tinotenda. Tinotenda munhu mukuru. Tati sekuru Duri. Ndakutambirei mukati medare. Kuti ndikwanise kunge ndakutaura nemi. Chimbomira hold 2 minutes nda. 2 chaidzo. Akomana. Apa isikani ya dhafu. Indakura. Pamusoro sawira. Akomana. Pamwe andaombera handiwa unoomberwa unondiregerera wasawira. Asi kutsvaga kuyanana nekuti ndikwanise kukwazisana newe oo nditaure newe. Wauri kutaura naye ndichiremba anonzi Mukotsanjera. Shumba yengozi nezvikwambo. So ndinokumbirawo kutaura newe sasawira. Ndaonawo uripo pamutumbi wemunhu uyu akamira apo. Kati zvino ndongosiya here harangakadzi yakaremerwa. Regai ndingoita kuti zvibude pachena. Pamwe ndingadai ndakanganisa ndaita kuti zvibude pachena. Asi ndataiwa rine muromo harikumirwi rinokuma rega. Kukumbira kunzwa rauinaro sawira. Unobatsira. Tasawira. Sawira uri kuchema nei sawira? Ini ndakaiswa pamwana uyu ari mudiki kwazvo. Ari mudiki diki. Kari kananana. Kari kamwana kacheche. Ndichitsvaga imba zviri kuramba. Achipinda mumba anosema varume. Varume vachimuchemera anosema varume. Ini ndini pachawo Nyamutena. Ndakaurayiwa nguva yehondo ini. Ndakatemwa nematombo kusvika pakuparara. Ndakaurayiswa nemuzukuru wangu Lilian Chirinda. Lilian Chirinda. Mai weupi? Iye iri kutaurwa iyi. Nyaya yakagarwa pasi. Vanhu vakafunga kuda kobvuma kumusha kwavo. Asi pane mukono umwe akaramba. Mukono umwe wepachitonho akaramba. Kuti achagoni kumirira imba iyi. Mukono ndiRobinson. Robinson akaramba nenyaya iyi. Akaramba nayo kusvikira nyaya yangu yanyararwa. Mhuri yangu iri kunetseka ini. Mhuri yangu iri kutambudzika. Muchazoonei aripo here? Muchazoonei? Muchazoonei? Akaroorwa kwaimhangara. Akaroorwa kwamhangara. Mwana ndiati mutumbi wangu ugone kukasika kubuda. Ngaze mutumbi uyu ukasika kubuda. Mutumbi uyu ukasika kubuda. Alright sawira. Sabhuku wenyu ari Chipupuri ndiwani? Duri. Sekuru Duri. Uyani sekuru Chipupuri. Iyo baba, sinyarara mudhara, sinyarara. Aiwa zvichimbonyarara. Ndakatemwa nematombo kusvika ndafa. Kutemwa nematombo kusvika ndafa ini. Mhosva yanga iri. Ndakatengeswa inini, ndiri mutengesi ini, ndisingatengesi munguva yehondo. Ndakafira povho here inini. Yandiremera boyi. Unatisawira ndazvinzwa. Pamusoro iyi ndida kumbozama nditire nyaya yako kuna sabhuku kuti wakwanise kuiendesawo kumatare makuru. Ndinofunga kuti pamwe zvinogona kubatsirikawo nekuti chandingakuite kana wakadai so ndokudini sawira. Kunze kwekuti pamwe ndingakupawo masimba ekuti urwise nyaya kana kuti ovhiringidza vanenge vari kuramba ndo zvandingagona kubatsira nazvo. Ndinotonzwawo tsitsi kana uri kubuda uchitaura so. Wanga uri rubatsiro rwakaita sei ndikwanise kubatsirwa? Sawira vanhu vaenda kobvuma kumhuri yangu. Vanhu vaenda kobvuma kumhuri yangu inini. Ndakawigwa pasikawigwa vamwe patowigwa pakawigwa vamwe. Zvachengetwa pakachengetwa vamwe panohama dzangu inini. Saka izvozvo pane rinda renyu munopaziwa here? Saka nyaya yacho munotoiziwa henyu? Yakambobuda nyaya yakutanga pa. Aibva isikatika zvatoa yakambogara matare so. Yakambounganzama ngakuende kwaNyamutende. Ibva yangonyangadika, yangonyararwa. Nyaya inozivikanwa. Oh. Sabhuku ruzviziva. Hero basa sabhuku. Kana tichigarira nyaya dzakadai umwe munhu achitadza urorwa manje. Sesu hatizofari pamanje. Apa zita rataurwa raRobson uri panapa. Ndambomuona panapa. Robson. Atouya ari kufambira nyaya yakaenda yekwaChirinda svondo rapera kukotsi. Mari dzakuunganidzwa sahwira, mari dzakuunganidzwa kuti vanhu vese Sakupemba kuzimu. Saka nhasi auya panapa kutera nyaya yacho iyoyo. Yasakupemba. Ati ndoda kuona changamire. Mama. Uri pa? Amene kana achiripo anga ari kuseri. Yabva yaputika yemunguva. Yabva yaputika. Yaruza akamira kuramba kuti irambe kufamba. Anonzi Robinson. Chitono. Robinson Chitono. Ari kuseri. Mai ndimudaidze. Robinson Chitono. Regai ndimudaidze. Fambai. Ndiyo chigara pasi naye. Kumbira foni pano. Dzimai foni. Sekuru, ndiri ku imi munonzi Robinson Chitono. Chitono. Mana kugara henyu pasati pasabhuku. Ari kubudirwa munomuziva here? Anonzani? Ndati ari kubudirwa mutumbi wakagarwa munomuziva. Ndomuziva. Yani wenyu? Muzukuru. Muzukuru wenyu. Mwana wechibamuri kana muri muzukuru, mwana wemukunda here kana kuti wehanzvadzi? Mwana wehanzvadzi. Yes please. Hanzvadzi yenyu yakaberekera paumbe? Yakabereka mwana uyu. Saka muzukuru ndizvo. Muzukuru yes. Pane mhepo iri kutaura apa, iri kutaura kuti inonzi Nyamutende. Yes. Asi mhepo yataura apa iyi inotaura kuti inini ndakauraiswa mukati menguva yehondo. Ndakanzi ndiri mutengesi, ndandatengesa ani zvatichazviziva kugarisana kwenyu kuti zvazvakamirawo sei. So asi iri kutaura kuti inini ndandine rondo rekuti ndida kuti ndiigwewo kwakaigwa wamwe. 2 asi nhau dzangu dzakambotaurwa, asi imimi muri kuzonziwo zita renyu rinenge riri kupindawo pakuti pakuda kugadzirwa kwezvinhu kuti makarambawo kwati makadini handichazivi. Uya kutaura adi apo. Right. Mauya zvakanaka mwana wamama. Ini ndandisipo pakaitwa zvinhu izvi. Ndandiriwo kuhondo zvakaitwa wanga uri kuhondo iwawo. Ndakauyawo zvaitika. Zvakaitwa namai wakabereka inini. Handitika. Ini ndini ndakazozvibatawo mushure mematambudziko andakasangana nawo. Ndasangana nematambudziko iwayo ndakauya ndikaisa nhau iyi mumusha munova mandakaberekwa inini. Ini ndini ndakaita benzi ndikataura kunana sekuru, ana sekuru vakandisiya zvakadaro, vamwe vakafa isiya zvakadaro. Handitika kuramba uku. Nokuti mai haisi hama yangu ka. Mai ndimai ane rudzi rwake. Saka mai ndakaenda kwaakaberekwa. Kwaakaberekwa ndiko karambiwa inini ndichirambiwa Ndichitaura nyaya yemhepo iyoyi yapachawo Nyamutena, handiti ka? Saka ndadaro ndafambisa nayo kuna nasekuru one by one kusvika ndataurwa mashoko ekunzi iwewe ngataure zita rasekuru wacho iwewe paakaenda pana sekuru wacho vekwana Mandiwata akandipindura mashoko ekuti siya zvakadaro. Baba Edward akanditi takati uya tinamate, ndo vanhu wanga uri vakuru nguva iyoyo. Nyaya ibva yamira yakadaro. Ndatombo Kaenda shuwa kwaNyamutena kune munhu akadini uyu. Vakati iwe hanzvadzikomana uri kushungurudza mai, mangwana pakazoita chinoitika pana mai manzwa ndo chakasaka kuti nyaya izomiswa. Akati ho, ndaakushungurudza mai, saka ine regai ndidini. Saka hapana asimo ba pachikwata ichi 1 2 3 uyo ari apa. Handisi kunyepa, ndiri chokwadi. Mirai, it's okay. Aiwa, mirai. Adirai. Ndiri kuerenga. Auti kunyepa ndiani? Usaita hacha. Aiwa, auti arunyepa ndiani? Nyaya Auti arunyepa uyu ndiani? wacho anotozvizivawo. Vese vari mubracket, vari mubracket, mukuru wangu. Pamusoro baba. Vari mubracket. Ah, panoita pfuruzi baba. Ah, munhu andiita arunyepa ndiani? Ndini ndiunyepa here? Uyu ndiye arunyepa here? Saka pfuku mbuya. Saka chokwadi ndo mutonyarara nyarara, gara pasi, gara pasi, ndaita sei? Izvi hatisi kuda noise, tiri Ndikane. padare revanhu ka. Ndirukane. Saka ukati panoita pfuku mbwi ndeye? Ukangotora wakutotikanganisawo zvinaizvi. Ani Ida kukanganisa chii? Audaira ari materesi yeye, ngaanyarara ipere panapa. Naisawira. Dare riri panapa, hatisi kumateresi ba. No problem, mudara. Ukadaira kumateresi manje unotokwidzawo maBP yangu. Ah, pamusoro baba. Pamusoro comrade. Aiwa ba comrade, mazvita henyu. Inda ndichida kupai gwara rinobatsira kunyangwe nevana venyu vamakazvara. Handisi kuramba. But kana makuya negiya rekunge mungondibvundutsira nekuti wena haa Handisi kuramba ba. zvekumba Gwara kwenyu rako ngezvekumba wandipa gwara. kwenyu. Mirai, ndandisati ndaripendera ba futi Alright. kuti mufambe mutserendende. Pendera. Zvino izvo zvakadaro izvi baba. Aiwa ba, mazviita henyu baba. Uyu mwana ngewenyu uyu, mutundo wenyu uyu, ndimi makabara. Kusarorwa kake bada kupiwa mabhachi ndimwe. Takurai ngozi dzenyu muende, endai mogare nadzo kumba ikweyo. Iwe sahwira, uraya wava dzinza rako risiri rako, bhaza zvichasangana ikoko. Akakuvharidzira akaita tusvinu, rongedza magiya, handina nhamo ini. Ndatodisturba dare rangu, ndikatokutambirai kuti ndikupeiwo chinyeu chekuti itai so, itai so, mahara, hapana mutete, hapana chinyi. Mondiitira hasha zvinhu izvi, ndiri benziozvi. Comrade, mavhundukiro anoita dzenyu ndio anoitawo dzangu, takangofanana ngedzepeturu injini dzacho dzese. Saka manjika tingadini? Mavhundukiro anotoita dzenyuka ndiwo anotoita dzangu. Pamatoti panapa ngoita panyai. Tsoka. Ini ndingotoita kutomira mumhepo kwapo. Tsoka. Saka hazvi maikani. Tsoka, tsoka, izwai, tsoka. Ngatitaure tese, ngatitaure tese. Mati muda kupendera, ngatichipendere tese, tingotokumbira kwamuri kuti ngaipenderwe, tione mafambiro, because ndakanga ndagumawo, ndatomira, ndakanga ndatomira. Alright. Ndatatomira. Zvinowanikwa. Ndakatoona kuti zvakutonetsa. Dambudziko ngerekudai, munoerei baba? Ndoera Gumbi. Gumbi. Eh. Walinyahwali, walinyamukota. Ndizvozvo. Musaite chigumbu kumatare, kana kuti musaite chigumbu kwandiri, kana kuti musaite chigumbu nemaprevious anenge ari muhana dzenyu. Handizvo, handishandi izvozvo. Isi tinoshanda kubatsira chi vanhu, handizvoba, kuti vanhu vave vapenyu. Makaenda kuhondo, makati kuti tisununguke, handizvoba? Tinokutendai nezvamakadini, nezvamakaita kuti tiwane this freedom. Kutendera nebasa ramuri kuita. Done. It's because of imini, handizvoba? Tinotokuremekedza, historic important salute, handizvoba? But tikaona muchitambudzwa manje tinorwadziwa. Kusango muchitambura, mauya kumba kuti muwane zororo, motambura futi. Wana wenyu wotadza kuroorwa, wotambudzwa nezvinhu zvinogadzirika, to zvinotondibata manje. Amen. Muna nhamo kangani? Amen. Mune muda nhamo kangani? Amen. 7 years in the bush, no pay, no send. Nai Amen. wouya futi kumba, uri kutambura futi nevana, wotadza kumira zvakanaka. Amen. Mwari ngakupe zororo. Mwana anofanira kuzorodza zororo mumhuri yako. Ndanzwa. Ndo pane mwoyo wangu. Ende utori shamwari yangu, tichawirirana. But injini dzedu dzakafanana manje, dzese dzinopenga. But tinowirirana, dzese ngedzi apa waibata manje. Haitoibata. Amai we. Ndino kundoti bvara bvara bvara. Mapaipi acho ese. Iwe. Iwe. Handina loro about 10 mudara. Ai. Maikani. Antonisa. Atsadaro. Maikani. Aiwa. Ai. Aiwa. Handina hangu yetingaenda sabvira ndikudaiwo. Zvamuite mudhara. Right. Musagarire nyaya yakadai muine ngozi mba. Nyangwe iri yakaitwa naamai. Kuwakwasha inokukanganisai. Handizvo. Ichokwadi. Ndiri kuzviziva, teererai. Ndiri kuzviziva kuti kumba kwenyu kutori nedambudziko. Imimi wacho hamunotobatana basa semhuri. Ndizvozvo. So kusatobatana semhuri ikoko is one of the contribution iri kuita kuti nyaya dzimire semagumire dzakaita pai panzira. Ipapapo. Apa dzakunoremera mwana upi uyu. Kusabatana kwa hanzvadzi nehanzvadzi naamai. Mai atogona kunge side rake riri rekuwanasikana. Obvious vanhukadzi vazhinji vanasikana is the best. Ndizvozvo. You see? Ende vanenge vane tumwe tumasikireti netunhuna turi kutaurwa wanaiwa. Kuwana wakanyarara, wanadzo dzinoputitswa naana mai dzekunzi wanakomana wanditi, wanditi, wanditi. Iyo tichazoibata pa second half of 2005 gore racho kana rakwana. Haleluya. Asi dai ndataura. Chatiri kuda manje panyaya iyi kusanetseke nenyaya yakapera apa. Sabhuku yari apo. Munotsvaga mupurisa wasabhuku obata wana sekuru. Vanhu vengatigadzise nyaya iyi. Handizvoba. I a u o i e a kwamambo. Handizvoba. Right. Ahei. Hauti ndikumangana nasekuru chete ba. Newe wacho unozviisawo mukati mechi menyaya. Handizvoba. Ndiri kuti mambo mutigadzirisewo inini pakati pangu mai wangu nanasekuru. Pane nhau iri kuita sei? Iri kunetsa. Voite bvu pamberi pamambo. Makiyu kubva tati varami. Vachataura ichi. Vatati saka toita sei? Tese tati tuzu tuzu. Pakaita nyanya ida kuramba ipapapa ndopamunodaidza inini comrade Obasanjo manje. Ndobva magiya kuti iende mbane mbane nhumbu iri kuita nharo iyoyo. Ataki ipapo. Ndonyara rangu. Ndapedza basi. Yemeni. Aiwa bawatenda. Tsoro ngaichifambiswa. Wakomana gasai nyaya idzi. Hamungagari bane bvuri rechipoko pamusikana udoda ripi. Toda kutoti atoitiwo mabatiro aiberekawo wana washe uyu. Muika pfuma yacho ndimi muda ng'ombe humai futi imimi. Ndimusuri kuida pang'ombe yeumai, taura kuti handiri kuda but ngoguru munhu asunzi hangu ng'ombe yacho yeumai. Asi munoona yenyu hanzvadzi nemumba irimo bai. Because of this nyaya iyi hairimo bai. Uri mumba here uyu? Because of ma 1 2 yaya. Yeah. Inhaka kai apa une wako wanasikana. Unoti wako ndi wachapinda mumba here uyu asiri mumba uyu. Saka comrade. Iwe neni tine basa. Yeah. Ndasiyira kwamuri comrade. Alright. Ndazizwa. Tatenda comrade. Ndazizwa. Maita basa. Imimi nehanzvadzi wiriranai. Chizorera kupa mutumbi iwoyo. Disgusting.